29 July 2026 gorenera kudyiwa rinopisa mhuri yeZimbabwe zvinhu zviya zviya zvatanga. Mnangagwa reportedly this way, Mnangagwa allegedly reportedly mirate so Mnangagwa regrets signing the bill. Ngatipinde takadaro akudyiwe rinopisa zvatanga manje mhuri yeZimbabwe iko zvine zvitava kunorova kwasara mazuva mashoma kuti musi wa31 unge uchisvika, but taakutanga kuona vaMnangagwa netimu ravo vave kutanga vari kuregreta, vari kutanga vari kutya zvekusvika pakuda kutraya kutyikidzira kuudza vanhu vavanenge vanawo kupa signal kuti guys you must deal with those guys who are planning this demo. I don't know the way ari kutry kuda kuiita panapa, but in short pari kupisa. Wairisainirei bhiri, waitemba vamwe vachapindira, waitemba Ramaphosa achapinda. Right, President Emmerson Mnangagwa warns against destabilizing elements. President Emmerson Mnangagwa has warned against what he described as destabilizing elements threatening Zimbabwe's peace, security, and national unity, calling for their exposure and rejection. The ZANU-PF First Secretary said counter-revolutionary and retrogressive forces, regardless of their platforms they use, must not be allowed to undermine national stability. Addressing the party's Politburo meeting, President Emmerson Mnangagwa said decisive narratives, hate, and attacks on national institutions had no place in Zimbabwe's constitutional democracy. Divisive narratives, hate, and denigration of our national institutions, including machinations of whatever form, have no place in our modern and maturing constitutional democracy, he said. The remarks comes ahead of planned 31 July protest is linked to opposition against the recent enacted Constitutional Amendment Act number 3. President Mnangagwa said those seeking to destabilize the country must be exposed and rejected. Counter-revolutionary and retrogressive elements on whatever platform must be exposed and rejected. He called on citizens to remain vigilant in protecting peace, security, unity, and development, saying safeguarding national stability was a collective responsibility for households to villages. Preserving, safeguarding, and protecting our peace, security, unity, development remains our collective moral and sacred duty, household by household and village by village, he said. President Emmerson Mnangagwa added that the party and government remained alert to developments affecting national stability. Ngatingwarirei vane mweya wa regioni, isu semusangano nehurumende takasvinura tiri kukuonai. Ndo mashoko avo avanga vari kutaura panapa. Wakamborisainirei bhiri, waimbotembei. You are not the guy who can be intimidated, handiti? Alright, ko hana dzadzei maakuvhunduka chatikwatara sei katuri kwakagara karipozve. Ndo zviripo mhuri yeZimbabwe pakashata vakuru ava hamene kuti zvinopera sei, but let me call someone apinde pachivhitivhiti panapa izveso vakomana kana tazogara pachapisa pacharira. Yes. Welcome to Kulian TV. It's been a minute. Zvakamira sei nhasi? Kuri sei ikoko? Aiwa kuno tinofara chose. Tinofara kuti watapinda muchirongwa na Kulet. Yes, chirongwa ndicho chichimapinda nhasi, munodedemudza dzese dzamuri kuda, feel free. Chivhitivhiti ndechevanhu, my platform, your platform, our platform. Saka hapana kuti chinge tatodaiso tiri tese panapa iplatform yenyu, iplatform yangu, iplatform yemaZimbabweans. So feel free kutaura zvamuri kuda. But nyaya yatiri kumhanya nayo panapa iri kuitika ndeye kuti zvoni ndachinzwa President Emmerson Mnangagwa vachiratidza kuti vari kuregreta kusaina bhiri. Hatingati chiko hameno if is the right way yandiri kuanalyze nayo, but in his words vanga vari kutaura kuti zvoni vanhu kachimbomirai nyaya dzenyu dzemuri kuda kuita dzemusi wa31 idzi pane
the politburo meeting yaitika nhasi kuratidza kukwata. So apa tikuzobva tazozvilinga cause I heard you there's an audio ndakanzwa imwe muchitaura muchinhingirikina ameno mungatangirawo papi kuti mungange mune zvamuri kuda kueddawo on that pane zvinhu zvese zviri kuitika, because at the end of the day ameno kuti are you part of the guys who are saying 31 is on or are you part of the guys who are saying 31 there is no deal? Ameno handinyatsoziva zvangu ibaba, handingakuudzirei side kana handingakuudzirei zvekutaura, but panapa inini I will be neutral as usual as long as I stand by Zimbabweans. Thank you Kule. Tichibata nyaya dzakawanda. Tichibata nyaya dzakasiyana asi ndoda kutanga nemukuru wedu. Mukuru wedu ndakambotaura kumashure ako muchingomuyeuchidzawo kana kuti ndichimuonesa kuti president makasaina bill number 3 rikai richaita kuti nyika ikwende izunzike matama ose. Izvi ndo zvatiri kuona zvakuitika. Dai ndinochishuwe chokuti dai kuri kunzoo ma-state agents achiteererawo zvine zvitaura vanhu, especially pakulenda, vachionawo kana kuti vachinzwawo zvine zvitaurwa nevanhu zvinozogona kuvashandira. Ndakambotaura kumashure kundichitaura ndichizama kuisawo pfungwa dzangu ndichiti president wakasaina CAB3 wadenha mago, ende mago iwayo acharamba achitenderera mudenga zvokuti achazozorora mumwe munhu arumwa. Saka inini ndaizama kuti president CAB3 watanga iyi vachakukwadzisa vanhu veZimbabwe, ende ndo watokukwadzisa vanhu veZimbabwe. Okay. Nekuti ndo zvanga zvakamirirwa nevaida novari kuda kuvatsvaga vacho kuti vakangosaina chete vanenge vatozvibvisa pachigaro. Vakatozvibvisa vega pachigaro president, nekuti vakashora dare, vakashora zvose zvakamboitwa nemaveterans wamashure kwese uko wavaifamba nawo kusvika nhasi. Vakavarasa kunze vachiti ivo ndivo vari kuziva, vane masimba ose ekuita zvavanofunga panguva yavanoda, because vakatora power rese vakati havana zvavanoitwa nekuti vane zvavaita kumashure asina vanhu vanovabvunza. Vaingoita zvavanoda vasina anovabvunza. Saka vakatora that advantage yekuti aiwa CAB3 chinongochisaina ende hapana anotaura, nekuti vari kuona sekuti simba rose vakanga varipedza, asi vasingazivi kuti zvavatoita izvi vadenha mago. Nyaya iyi haisi kuzopera zvakanaka, ende ndo zvandinongoudzwa mumaZimbabwe kuti nyaya yakataurwa yakaitwa namudhara wedu iyi haisi kuzopera mushe, nekuti ichapera mumwe munhu ava pasi, vamwe vanhu ichavasiya vasisina dzimba, vamwe vanhu ichavasiya vapererwa nemabasa, vamwe vanhu ichavasiya vaita varemara chaiko, nekuti ine makuva pasi nhau yakatangwa mapresident. Because hazvigone kuti chinhu chakarwirwa makore nemakore, hondo yakatora makore mangani kuvanhu vachitaura nezvazvi kuti vakomana kana tapedza hondo toda kuti tigare zvakanaka, kana tapedza hondo toda kuisa mastructure 1 2 3 nhasi opunzwa ne1 day nekuda kwepeni zvavanogara kutaura kuti peni haitonge nyika, asi iyo peni yakatotonga nyika kwavari. Ndabva ipapo ameno nyaya ndichadzisanganisa bhosi ndine humwe hukari hwakaomarara. Feel free. Ndabva ipapo. Yes. Yeah. Ndabva ipapo president vari kutopromisa futi mafireworks public. Vakomana musazotamba muchidaro vakomana. Vanhu vacho vautokutonga nekuvaudza zvekuita kutopromisa futi mafireworks yeti ukatovakanganisira. Ukavatadzira futi vapromisa futi mafireworks. Varume muri kuzviona sei? Hakomana ndiri kurwadziwa. President wedu aine moyo pane vane moyo kuvanhu. Wambomira kupromisa mafireworks nekuti munhu wese akatsanga. Yeah. Nekuti munayo security mune everything, but ichazoshaya basa nekuti mukamuendera kwamuchazoita kachakurwadzai. Yeah. Dzidzai kuti president vamugabe pavakaenda vasingachadi kuona ZANU-PF. Vakafa vachitaura kuti nachazivhotera futi even pakaita election handisi kuzovhotera ZANU. Yana aizviziva kuti zvitaitika izvozvo. Hapana. Right, ngatiende nayo toda kusvika patawa nhasi pekuti nhasi ndi29 kusvikira mangwana ndo 31. Yes. Ndobva ndajamba, ndobva ndaenda pana
ndikuibata ndisembo ndiregerera kumwana ndinazha dzakanyanya asida kupedza nyaya dzacho dzese asi ndira kuti muonese mavhiyo andikuzama kutsanangura kuda kuenda pana Traore dai uri mumwe murume Traore ambomira Traore ndine nyaya yakanyanya kukura newe dai anga ari kupa chinyasonzwa zvandikutsanangura pamwanyatsondinzwisisa Traore ukada kuita hunhu hwagambakwe uchafira mumaoko ewanhu nokuti kakuenda nekakudzoka uda kudududza uchienda kudududza tinozokuona sestate agent watengwa wakapuwa mari dzako uye zvinezvo wada kunzvenga nokuti nyaya tisina nemusoro wese mumwe munhu auya nechinhu paground ari kutorwadziwa nezvikuitwa nawo Mnangagwa kuti waMnangagwa vari kuchikanganisira purezidendi wedu ndizvo here zvakuitika izvo ndizvo here zvakarwirwa muhondo zvamakuita nhasi no zvamasaina CAB3 aiwa CAB3 ndenyu ichitoda kuipikisa bhozi mutemo wedu isusu wakadzidza kuti haufanire kuichinja nenzira iyi tinofanira kuenda kuameno whatever kuti tikwanise kutora tikwanise kuti vanhu vese vatsigire chinhu ichi imi makachichinja nenzira yenyu itorai nzira chaiyo chaiyo inotenderwa nemutemo kuti inge muchichinja CAB3 nhasi uno mudhara wedu asingachataura hamunozita munhu wese ari kumuziya ari kutirwira ari kurwira munhu wese ndokwa ari kuya Traore achitotaura kuti munozvera akadonha achinyepera unoziva Traore matauriro aanoita Traore matauriro aanoita Traore dauri padhuze nabo kukwidza imwe mupama imwe yekuti waikuona nyenyedzi masikati machena hauna moyo nevanhu Traore anotiudza kuti iye akapinda mujeri akanga asungwa akazobuda nemetsi dzake iwe unoita metsi dzipo wakavharirwa nawarume wayo hapana musati nyepere mani metsi dzipi dzaunoda kuzama kuti tauro takata metsi mujeri iwe ana chimombe wane mari wari kuita metsi mujeri wabude wai uchinyepera vanhu wai achinyepera vanhu Traore ngati Traore dai urumwe uchigona kunyarara urespekte maelders ako maelders aite basa ravo kana wafeila zvinenge zvafeila asi wanenge waine chido chokuti zvinhu zvifambe zvakanaka usave paground chititaurira nyaya dzekuda kudzivisa kudzosera vanhu mumashure ndinotenda ndakanzwa conversation yaTraore newe Tikulendi naDJ Holly dai anga ari padhuze ndombomukonekta ndomutaura ndinoda kutengera imwe henisi because kana une henisi unotaura chimwe chokwadi chinobhuwa mwana akamuudza chinhu chokwadi kuti iwewe fuck off handitaure newe pane chimwe chinhu Tikulendi handigona hangu kudzivisa ndokuda kuti iwewe hausarudze munhu uri kutora munhu wese kuti anzike pamhepo asi dai zvaigona ndaibvoti Traore usambofa kwamudedza usamudedze pastudio pako achakuruzisa mafollowers because haasi munhu kwayo haasi kuziya zvari kumashure kaitara zvinhu zvinenge zvine sense but now ndatozozviona kuti this guy okay zvandainzwa chokwadi ndine mamachida andotamba nawo kuno kwandotamba naTraore zvokutodaro right okay just pause a little bit DJ Hola achabva auya mamuchiti muda kumutira Hennessy di Holy chamari pane Hennessy yako apa ndiri pa broadcasting so that ndokudza DJ Hola unodeserve Hennessy aiwa ngaiwe baba ndianuri aiwa unodzika mutapu mbomsiya akadaro zita rinozobuda tinowamuongo togara tiri pamutizo tanga tazikana tobhondorwa alright aishate mgomo wangu kule ndo ita sera bo zvakamira sei haungari kutaura pakuti DJ Hola anodeserve nikirikini zvaakaita kuna Traore ndikati ini zvomakuhwa ndombozvida here ndikatoisa DJ Hola ipapa obvious munenge mane macontacts enyu mese ipapapa Hennessy yacho inozobuda in peace iri minyararo kuseri koko no problem it's no problem aiwa Hennessy ndichatora nhamba yako kuna Tikulendi don't worry Hennessy inoya because unodeserve Hennessy inzonzo chipapa mashoko akabvunzwa muto yakamusiya ukamupfekedza pamba ipapa wakatomsiya akabva atopfeka pamba ipapa anotozonda pamba
Yeah, alright, iri bo DJ wole ando zvega zvinaida kungoningirikina boss angu atanzi kana zvichita unonomisa saka kana ndangomisa bo ndo zvega that's all. Boss ari 7 number dzawo yoda bana. Iri bo kawan. Yeah, Kulen. Yes, ndiripo. Yeah, uchari kwa namba za DJ. Then ndozotaura naye sei. Iri bo. Sure. So, mukomana uyu akapfekedza pambu masikati. Atidi munhu anonyepera vanhu. Kana muri mastate agency taiko musazoita zvinhu zvatinoona. Because munotikwidza hasha. Zvaanotiitira anotibatira matsotso chaiwo. Unoshora maelders ako mashorere wayo uchibwatsanangura kuti akanyepera kudona. Zvine musoro here izvozvo. Munhu ari kutozamawo kuti wakomana daita daiso ari kuonesa munhu wese. Ndiani murume chaichai akambosemuka muZimbabwe akafanana nemurume wekunze kwageza nenharaunda. Anotenderera nemaflyers achidistributa. Amana fungai mufano wekuzofa akatiza achimhanya zvinhu zvokuti afungidzirwa kuti ari kudistributa maflyers. Akauya iri mhepo tikashazwa kuti asvika St. John. Mapurisa akabvunza murume akaritana pamanje mute afamba sei. Atozvo asi ndaraunda ari kumira munhu ari muZimbabwe achitanga mapulani. Hamamusagodaro. Ngatirespekte vakuru vanoita basa ravo. Musazoti varume vakuru vakaipa kana makora makuonesha moti tavenga. Zvinhu zvenyu kana achida kuita hazvirambidzwi. Unokusapota munhu wako wakusapota. Hatitomboiko kuenda tokuta asi kuziva papublic kuti wakuda kutikanganisa unesu sekuti takazvinyana rinoata tinorwadziwa. Yeah, okay. Ndabva ipopo Traore ndapedza naye. Traore na Gambakwe haise muWhatsApp vamwe chete nemamwe achinda ari kunoka asikataura hangu nezita ari padhuze. Otherwise anogona ngatoteera zvikuita. Vamwe chete vanhu vavo. Then toya panyaya yedemonstration. Demonstration iriko ende vanhu vari kutoenda. Asi munhu anenge azvipira hake kuti ada kubuda kunzi aiwa haarambidzi. Munhu ngaaende kwakozi hapana munhu asi kurwadziwa. Munhu achaenda according nemaodzgira ari kuzviita kuti wakomana ini ndarwadziwa. Ndakudai. Munhu anoda kugara hake zvake mumba asarudza futi seway demonstration kudemonstrata nayo. But hatisi kuzvikurudzira kuti munhu agare mumba. Munhu ngaaratidzewo kuti ari kurwadziwa neapinde murodhi kune vamwe. Nekuti sei ndikudaro. Kune machinda UPS and PF ari kutokambena izvo achiti 31 is the normal day. Ingoenda kumabasa zvinenge zvikangonaka hakuna chiri kuitika. Handiti vanhu vomasarudza enyu kugara matopikisana nezvikutaurwa navakumamerei. At the same time kune vachakuda vachiita kuti zvikangonaka futi. Mapikisa futi zvekutaurwa navakomana veyouth varoda kuzama kuganisa vachisapota zvinhu zvavo zviri kuramba zvichitinetsa mukati menyika yeZimbabwe. Asi chikangonaka kungobuda woenda kune vamwe. Hakuna anorohwa, hakuna anoda kutuka kana kuputsa zvinhu zvevanhu, kungoitawo zvinhu zviri peaceful zvikungotaurwa nezvazvo. Handisi ndazvitanga ndatozvibatawo padenga. Asi kungotaura kwokuti zvakangonaka tirikuzvisapota zvakadaro. Nekuti CAB3 haina kwaikutisvitsa iyi. Iri kuda kutotisa mumwe gomba rekutoti chatsva munhu. Unochikotsvira mumwoyo. Hazvina kwazviri kutisvitsa kana one time. Nekuti isona babodi chavakatorwa hondo iyi. Hazvina kana direction. Zvinoda kubenefita 1 10 1 6 1 9. Isusu ticharamba tichitambudzana chete. Ana Traore maybe ndo achabenefita pachinhu choichi. Saka inini vanhu ngavangobuda inopa. Alright. Wapinde murodhi ngavasarepo. Vangodemonstrate chiteere komandi achakanga atungamirwa simple.
All right, and mavambo echinwa kwazvikunoperera hakuna achazova zvichapera sei zvisikuperera ku nokuti kana houndiri demonstration yatanga inofanira kuzopera ine maresults ekuti zvazonzi kudii. Zvino kana vasina kutaura sababa wedu ane nharo dzimwe dzokuti hazvingopere mushe bcause baba vane nharo hapana asingawazivi pesa mudhara wedu uya ane nharo dzimwe dzokutoti mahwani. Okay. Yeah. Yes. Yeah, and anzwa ndakamira kuti mupedze kutaura then ndozoita sei ndozopopa up tuma questions bijana. Alright, aiwa bvunza hako. Alright, ndandikutaura panyaya yekuti zvoni ndambenge ndina general story panapa vari kuti iyo he knows mariu anonzi mariu chi okay, I don't know who is trying to call me. Right, avanga kuti vanoziva mariu organizers, vanga vachiti mariu organizers vechinhu ichi vari kutoita sei vakuboikana pakuti chinhu chavo chakaita sei chakahijackwa ipapa mino imi munotokudini nyayo hanzi vakanyatsotanga neword kuti 31 July kunyange kune something hanzi vari kuchema kuti chinhu chavo chakaovertakwa chikaoverjackwa chikahijackwa nevamwe vanhu. Aiwa ndopfungwa chahijackwa chine mari wada kupuhwa mari handizozivi zvangu ini bcause ndenyaya yachinzwa chinhu hanzi saka vari kutochema ndakabvunza kuti saka are you saying kuti vatoramwa rechinhu ichi zvikanzi munongoziva nyaya dzacho dzinenge dziri ngori ndokwadzinenge dzakunanga iko. I don't want to say my exact words but because it's already there on the platform nyaya yacho ndatoiposta kudhara. Aiwa wadzikabe kubatsana handiti vakanga vanodaunaikubatsirana hakusukudza kusuka nechingwa chapuwa 2000 chapuwa something waya ari kubhanya neushakana uitirwe wa kuda usomusanga macitizen narobati iwewe kana umwe kuda utanzi ikongo chikukaizimosa. Okay. Kudike panguva iyo yapendekawo because chaita kuti adike chii. Saka zvokuti chahijackwa kuenda aizosoza zvakana basa kama unless kana vakatakuda hapana nokuti kana ungone background yakanaka udestina yakanaka even nyika ikangonaka ukangoramba hakuna munhu asikaranga pesaka kutakima kana zvakunakira netiye zvinezvi zviri kugone kuita iwawo wanadzo. Saka iye kana ane watsanga chinhu chake hapana pauchazonzi usati amunakirwa usaitire chinhu kuti uwe ukuda ugozopiwa something mangwana unotsamwira muchitaturwa kuti ndechako here nyengwa nozimbabwe ndewako vana vamai vako ukataura zvinogona kukontrola vana ukataura zvinhu zvinogona kudonza vana ndo vanhu vatiri kuda iwavo. Ukaona usingachagoni kudonza vanhu uchimudzi pane pauri kuleka vanoteera kudonza vanhu uchipa kugona kutaura nokuziva zvauri kuita neushingi funga kuti murume uyu adedzwa kakakisungwa kuti pakura chii. Sometimes vamwe vachoakuchemaaaorerwa vari kunze kwechika but kutaura nezvemunhu atoripo ground isusu. Saka ndiana anoteererwa paground nerukudzo toteerera tinaora ari kuvavata achitumwa nezvavari kuvatumwa hatiteererezi vanhu ngavasachema udanitsvaatorwa hakuna chinhu chemunhu hakuna munhu wemunhu vanhu ndevezimbabwe simple vanhu vari kuchema nhamo dzavasimuka kutokuite kuita ipapaoaira mari kwete kuti matora vanhu kudaiovaeko asi kudangana basa nezvo ndo zvinhu zvatitambudza kusvika nhasi kwadziaa nyika indi kuti iende kwanaenda kuti inyaya yekunamata mumakuru. Saka zvinogara basa kwekuti mabhabuda daatorimwe wachari kukomaketorerwa ngaaekuuko kuna wakusidza ngakutori vagare pasi watowasunga kuti chii chetu
Alright, gani kubvunze mubvunzo kupedzisira tobva tapeta ndichirongwa. Pane nyaya iri kunetsa kanyaya yekuti hanzi andimoona kuti apa kuzokomplena kwava kuti chinhu chahijackwa chapindwa navanhu vakawanda vakungopusha manarrative ari different. Nyaya iri panapa yakunetsa manje kuti vamwe vari kuti stay away, which means unongogara uri kudhena hauna kunoenda. Vamwe vari kuti vanhu ngavabude vaende kudhemo. Two narratives are different, but akutofamba yese ipapo. Imunoto kudii nazvo ipapo because is the biggest confusion ndisandakamboona nezvayo. Kule guys confusion. Ndo simple confusion. Munhu anosaridza zvaari kuda vanhu ndo pana kutaura apa kuti munhu anokuda according neshungu dzaainadzo. No, but you know, I'm gonna manyazo understand the point manetsera zviri kuita. Stay away, kagara mumba usabude, gara uri mumba mako kutohwanda mumba nditi. And then nyaya iripo apa kunzi vanhu ndopa kutaura kuti kavaita sevopinda mastreets vozadza mastreets. Ndo kuti apa azvikozese confusion because kana vanhu vakanzi stay away ivo vanga vakataurana kuti vanhu vozadza marodhi vooneka kakuti right vanhu vajamuka ka because kana ukaita stay away uri kumba unozoonekwa nani. Aiwa kumba hakuna anokuona. Zvinova kuti ati confusion iyi manje board. Function as usual. What point right now? Panenge pakunetsa. I can't answer that one kuti business as usual rochi because you know what zvinonetsa manje. Ini ndakatotaura kuti business umwe munhu achanzwira video pakati ndadaira nyaya iyoyo kana kuti chi zoita kunge ndadaro inina. No. Okay. You know what I believe kuti there will be 31 July. Day iro riko. That's what I believe. Zvichaitika but ndangoti day iro riko. Yes. Yeah. Ndakatohosta vanhu vacho andakatotara namanhingekele maorganize maybe kachirongo kacho kakangononga kakujamba ipapo ndakatotaura naye munhu wacho akakanhingina but atanga kuti nanzi ndakatotanga nayo but inini ndanga ndatozodhara kuti this person ndiye akaita se akatanga nechinhu but iye bangoti ndakatatoiona yatoko kudhara but tangojoin now tikatanga nguva so and that lady she's a South African ndozvinhu zvakatinetsa she can't even speak Shona you know zvinonetsa izvi kune nyaya inonetsa isusu vanhu vokumusha takatokanganiswa pfungwa kudhara papekutanga saka inini hangu toda kutaura urizera tonana munhu anoita zvinomuitira handikoni kufosa vanhu endai chete bro and handikoni kuti vanhu garai dzimba asi zvese bhoti isoyo kudemonstratana. Okay. Because onaka vanhu vanotya kuti pamuzokuvadza ende zvinogona kuitika kana kusaitika kana ndokuti vanhu vatemba nesecurity yacho iripo yakutosapota vacho vanhu kudainisiameki zvinogona kubudirira asi kana uturohwa kunzoko hapana anokudada kutaura asi ndingokurudzira kuti vanhu kana anhu vamanyoka ndianorwa nesasa norwa mekoni ndochokwadi. Alright. Zvakajeka ndikutaka ndaibata zvangu because inini hangu chandinenge ndichingoda munoona ndechekuti I don't want to host my programs yekuti vanhu vanobva vati iwo what about vasiri kunzwisisa because chandine ndichida handiti mukona musi wa 31 there will be no time for all these things kuti ndinombotolesa munhu akutaura zviri bad or zviri right pamusoro pendiki ndenda kutobvunza kuti what is the current situation tichimhanya necurrent affairs that day so it's always good kuti vanhu handiti nharo dzagara dzinongoitwa you know pazvinhu zvese vanhu vagara nenharo pachatodaiso pari kukweshana simbi uyo achiti aiwa but hazvisiri zvopakadai ndonguva yacho like panozobudikira vanhu vakaita semi maakugadzirisa kuti aiwa uya akurasika uyu kowai uya adai so kowai ari kutaura izvi vanhu vatoita se vatonzwisisa because even if we tend to ignore those guys let's be very honest they will still get platform somewhere else and shoko ragara richangotenderera richangofamba so the best way is to accommodate everyone munhu wese achitaurawo maonero ake then always zvagara hanzi rima nechiedza zvikadyidzwa zvikasangana pane one chagara chinoita se chinozoita se chinozokurirwa. Yes. Yeah. Nakule ndi panyai please. Ndakoti zvangu arwa manyoka ndiano sasa. Ndamo yo kuwana yo ndokisiyo. CAB3 marodzira kuita ndozisiyo.
uchabuda ucharegeza ikapu nokuti kwagadzira nyika usigadzira kusvika pachako ubuda kana usabuda it's up to you, it's your choice, it's your decision. Saka ndaisa kuti arwa alright, saka apa biza renyu nderipo apa tichimhanyira zvondi pakuclosa chirongwa. Inini biza rangu CAB3 is not right for What's wrong with you people? Vanhu makurapa mabhiza enyu. Do you know kuti since morning I've been asking people biza rako ndiani? Apana ambotaura kana biza rake vanhu vari kungohwanda. Vanhu but kumashure vanhu vaitaura bhiza achiti inini bhiza rangu ndinhingi, inini bhiza rangu ndinhingi, zvikazofamba mushe ndobenyera nhingi. Chi kutya kusungisa mabhiza here. ukanzwa munhu ari kutaura kuti bhiza rako ndinhingi iye ari kutonyepa. Okay. Satraora kwenyepo ndinda handitsveke unofamba navachiwenga ndiwo munhu ari kunyepa manzwe. No, akasiya achaita zvaachiwenga. Traore goes back to Mnangagwa. Inga ndakazviisa on paplatform. Ivo vanhu vanoda kuzobhelievha zvinhu vatozoona here oro vaita sei. It's on record. I was the first one to break the news out. Vanhu musati matombozvitarisa. Ndakatotaura kuti Traore goes back to Mnangagwa. But it's just that maybe people that didn't take me serious. But now maakuchitanga kuramba muchingopikisana nemunhu. I don't know hangu kuti why vanhu. Saka zviri pachena, that's why aikonedhara achitaura kuti akadonha akanyepera kudonha. Saka zviri pachena kakuti munhu atinokupa mudhara ka. Saka that statement rakanyorwadza vanhu rokuti mudhara akadonha. Atiti ndaona vanhu vakawanda vari kungotaura nezvaro. Ndine rakatirwadza because ndo munhu ari kutotembwa nevanhu vekutaura kuti akadonha. Uri kuda kuzwa bakayeba. iwe kune munhu akafana tori kuti ako already wakusabudza munhu but besi yawo yakusazofa akatora kuti uchaluza uchatiluza manje vanhu. Ndokuisa imese kamoya kudebate kabhozi manje tichatozotanga kuita debate. Ngawaende kwagamba asitomboda debate naye because anodosera vanhu mashure. Aya uko mheno zvanga zvichitaurwa anga achitoatakwa makuseni ameno zvinonetsa nyaya dzacho. Nekuti munhu uyo ari kutodya nawo kugara saka tinochema nemunhu ari kugoda ikuchidza zvinoitika here. Okay, to cut the long story short, tiregedzoramba tichava nezvemunhu wani. Rakukubvunzai 3 questions. Number 1, what do you think about Chiwenga? Kudini masaiti mudhara uya inini hangu zvekuti agare pachigaro chemupresident handione zvinyatsondibudira. Okay, why? Zvokuti agare pachigaro chacho handione zvichindibudira, asi tirikuda kuita kubatsire kuti kune madhaka adapinda nhasi because ndiye akamaisa madhaka iwayo. Alright. Ndochete patinoda agadzirise zvinhu zvaakaita mashure zvokuti achazogara kana kuti ndomuda here ndichaona neperformance yaanenge achiova ndoita kuti vanhu decide kuti zvinoita mudhara kana asi pananakono abhizi zvese zvaakaita ndiye akakonzeresa zvese zvakadaro zvese zveCAB3 ndiye akazvikonzeresa. Saka akazvigona kuzigadzira taani pfungwa yekuziva kuti mudhara anotoita. Alright. And that is symbolic. Let me decide that from there. For now, we decide the president. You want to know where that one is the president. Alright. To the next one. What do you think about Chamisa? Chamisa, Chamisa, fight to smart or I know, I just looked at the No, I'm not saying kuti ari kufunge that. What do you think? Not what does he think. Okay, inini ndikufunge aenda kufunga kuti supporters is big. Okay. Nena zvikufunga kwa. Alright. Nekuti dai angaenda nazoda kutaura anyway pamusoro pepresident. Dai izvo zvitirumbotaura kana anything.
vanhu vanosapota muroya vakawanda hatizomangani vakawandisa ndovatopiwa mutiyo uyu zokuti danga angobuda pamidha utamanga chakachaya naizvo pamidha pako uchirigona kuti tifonera zvauri kuita izvezvi da uchikoisa ari maupano mavhidhiyo uchingokwanisa kuonza zvauri izvezvi dakoti kule toda kutaura nevanomusowakati ichatiza zvandinoga discrimination kunei izvezvi zvidai but nenyaya yekuti unokonfide haataurani zii kana kugenza the saka hatikungodzira kuti akuno zvinhu zvaanei. All right, last but not least, what do you think about Mnangagwa? Mdakauya uyarikuda kuenda yerine kugora because what pambonyakana ukukuna kuende wangu wana wamugwairiwa sekutetimato arikuzama kupesa security yezvinhu zvake zvitofamba dana yekuenda kumberi akatokuita zvakutoona because vanhu vari kuratidza kutya ikoko kutya ikoko kutomutsa advantage enda zvinokutanga nhasikutika vakuvhotwa ndenyika papana motaura kuti and arikutoenda kumberi tokangosabatana chete. Okay. All right. Thank you so much for tuning in, for joining Kulian TV. One Chivitiviti. Always remember, this is the people's platform, my platform, your platform. But before I let you go, ndapi mashoko amuda kutaura, amuda kuudza kuzivisa vana veZimbabwe toka tapeta chirongwa. Aiwa ndinotenda kule munhu anenge arwa nemanyoko anogore dianozama zviri kwatiri isusu vanhu kusakuda zvaunoda kuzvisiya zvichiendera zvakadaro ora kunokudojoinozvikuita unoneva kana usingaone usinganzi kurwadziwa kwezvikuita munyika zviri kwauri choice yavo asi ndakumbira ngoti tivakera mangwana revari isusu hedu aiwa taapamusoro. Okay. All right. Yeah. All right. Zvakanakai. Thank you so much. Ndokutendai necontribution yenyu yamaita muve neusiku hwakanaka. Ndinotenda kule ndemunhu akanaka murare zvakanaka. Ndinotenda nekutaurawo nesu. Yes. So, muri yeZimbabwe chirongwa ngatipedere panapa. Everyone is allowed to join Kulian TV, and futi to those who want to partner with us, we are come, bring your businesses, let us advertise your businesses panapa. Kana dzanya dzemari totora kuinbox number dzeKulian TV munadzo. Those who want to contribute varoda kutaura unotozoti Aisha and I have got a lot zvandoda zvinzuke nevana vefu. Feel free. This is our platform, my platform, your platform, our platform. So please contact me pane namba dzangu idzodzo dziri kubatika pachivhitivhiti tobva tangoonesana totaurirana zvinhu zvinenge zviripo izvozvo zviuya zviri mberi tichazoonesana kana pachinge pazobuda zvimwe zvamanje manje ndiri kuti regedzai ndikusiyei panapa muve neusiku hwakanaka. Good night. Kulian TV. Kulian TV, team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichadzika, saka subscribe wozolaika, uchawana zvisapana chichazisha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian, yeah. My updates